Pana zvaneta zviko. Zviko zvaneta. Mpana uboda. Pana tino. Anofana kuzenda mai vake vanodaro. Atinwa yonzo mapana. Kukura kupusa kumwa yo ndo. Aiwa rasta. Muona chi? Kupusa. Apana tape vanofana kuendesa kuchitoksi cheko tomborariswa pungwa chizvamburi. Apana akupedza nguwa. Ndikuona kunge chimwe chiri kuwanda madrugs. Madrugs ndakuri. Uzi munhu unongona kubereka mwana wangu but unozoti munhu akatokubereka makaenzana papo man pari kukonzeresa. Madrugs ari kurukwadza vanhu vadika uma. Zoti ka location kedu akanifanirwa kana chizvamburiwa land by line chizvamburiwa. Aiyo, nyendo vanotengesa madrugs. Wana bipo. Wana roha kare nefoja dongo ajo. Apana wacho drug. Ari timuka akatimwa kuita seko. Karimuyefe. Kutimuka kwa munhu. Kabe. Ai para yo just there wari wana vanhu mutauri ngokukwadzira kuro. Aiyo, rofana the juice nasina. Kamutora yefe. Kama yefe. Asina zvose na yefe. Chesi ngoro zvane bati yefe to ni yefe. Aiyo amabinya. Mbona yefe chamani. Musapota timu dzikadha kwenda. Timu yakasiyama tine 15 points kubatira kutori unotorwa league. Zviripo. Zvadhara. Amuri kutengesa ma players. Asi muri kumatenga. Iyo asina chokotora kwenda kuma players ekuchesi. Ndekutora. Uone chiwangu. Batiri bora ibora. Uone wewe kudare ko. Chele chimsini. Chele. MUNOISAPOTERE CHIII. Asi magana azendara. MUNOISAPOTERE CHIII. Chele bora. Itama bora chachisi. Achele. Saura chekumbara. Ndonyadza kachipikisana iziya but still